Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share, and comment our videos, and enjoy. Hello mana nyenda yana inya inosiririsa chii chinoita kuti uraye munhu anonzi amai vako kana amai yako chaiyo zvokuti unosvika pautonzi wauraya wacheka musoro ukatora maprivate parts zvinoitika sei izvozvo. Ndonyaya ndaya nayo nyaya ndeyemukomana kwamutoko hanzi kunonzi kusutswe handikwezive zvangu but inyaya yandibata-bata, inyaya yandaona kuti mafanzi eBombshell Television hafane kusara panyaya yakadai so. Nyaya ndiyoyo, nyaya ndeyemukomana akauraya amai vake. Amai vake avauraya hanzi akavhaita se akavacheka mabody parts avo akatosvikirwa akuda kupisa mutumbi kuti pazoshaya proof yekuti ndiye aita se azviita mhomzo vanogona kungodzi mhomzo vakaita se vakashayikwa. Saka ndonyaya ndaya nayo pakaipa. The voice is now yours in the comment section. Yachitaurei tinzwe mafungiro enyu akamirawo sei, and just say rest in peace kuna mama vakaita se vakafira mahara. Vamwe vari kutaura macomment section kuti hakuna mutongo unotonga munhu akadai so, pane kungotevera hako chi amai vacho because 11 njewo. Saka kungotevera amai vacho ndoko kutaurwawo nevamwe. Vamwe vari kutaurawo zvakasiyana-siyana, vamwe vari kuti chii ngaasungwe, vamwe vari kutaura zvakasiyana-siyana. Saka da kunzwa kuti matauriro enyu mucomment section akamira sei, munozvoonawo sei kuti mutongo wemukomana ungapiwa wakaita sei, ende chingakonzerese kuti zvinhu zvidai so chii naye wamana muZimbabwe here wamana tichiita zvinhu zvakadai so. Saka ndonyaya yandandauya nayo. Hatitaurei mucomment section tinzwe kuti zvakamira sei. Don't forget to like this video. Kana uchangosvika nhasi uri munyowani panapa don't forget to subscribe. Tinokuchingamidza panapa hatitukani, hatiite zvekuita se zvekunyombana, asi tinongofara chete tichingopanana nyaya idzi. Ndezvepanapa asi izvi, and to subscribe is free and to like this video it's free. Saka don't forget to subscribe to my channel. Tichikokupai matrending stories, nyaya dzinenge dzichipisa. Thank you.